In a statement on International Day of Older Persons, opposition leader Advocate Chamisa outlined a comprehensive plan to support the elderly, pensioners and senior citizens in Zimbabwe. Sana mina mashoko atona kuti aiwa vanhu vafarira mashoko abudata kana Chamisa avaona kuti aiwa uyu chaichaika ndiye anonyatso kuona zvinhu zvinodiwa nemacitizens, ndiye anyatso kurespecta the wish yemacitizens nevanhu vakwigura vemucommunity ndibva vasubscribe like around the bell kuti tipina namwe kwamuchinzi. Reflecting on the day's theme, aging with dignity, the importance of strengthening care and support systems for older persons worldwide, Chamisa addressed the deteriorating social and economic welfare affecting the older generation. Many of our senior citizens have made significant contributions to building our country with little to show for it. He noted they continue to be impacted by economic hardships, currency fluctuations, and declining social and health services, often living on meager pension payouts that consistently lose value. Our senior citizens deserve a life of dignity, honor, comfort, and security. Chamisa introduced My Aged Care portal, a personalized record system for every elder. This system will include contact details, an aged care ID number, pensioner health card, access to approved social services, rent assistance, career allowances, social work services. Elders will undergo assessment for services, and if they pass an income and asset test, will receive a government age pension. Other benefits include ndo anonyora aya muri kuona mashoko ari kutaurwa panapa Chamisa achiti aiwa tikuona kuti maelderly vatoziva kuti ndo vakanyatso kubuild our own country, they are being neglected. Vari kupa pension ari masenzi chaiwo, ari kuona kuti ari kuita kuti vasakwanisa kurarama, kuti vazvione zviri difficult kuti vakwanise kurarama muthis economy yamuri kuona yakadhakwa. Panapa anouya neplan yamuri kuona kuti aiwa ari kuti akaintroduce macitizens, maelder citizens enyika yeZimbabwe aiwa vanogara vakasununguka, vanogara vari guaranteed kuti their future is now secured under Chamisa. Imbotitsa mafungiro muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu mutiudze muri kudii pamusoro nenhau yaunzwa on to table naChamisa. Pinda comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.